Unopa wawera kuti tibonze zvakare zvamava. Hanzi apa wauya kuti tizvigadzire zvigare zvapera ndi. Chokwadi atete. Sindikupedza pamwepa palibe zvizinji zvizingareva pamwepa. Hanzi ndikuona ipapa hapana zvakawanda zvatingataure. Zvizinji tidalewa kare. Hanzi zvakawanda takataura kare. So pamwepa changofuna basi kujokipa zvichoke mbumba ekare mbukunoke. Hanzi ipapo chandikuda zvakaipa kuti zvibude muri garo zvakanaka. Hanzi ndizvozvo ka. Hanzi iwe uri Sabhuku. Ndiri Sabhuku chokwadi. 2009 ndakazwa Sabhuku. Chabwino nzukuru. Zvakanaka mzukuru. Palibe chakaipa. Hanzi hapana chakaipa. So mkhani akufuna pamwepa tunofuna kuti tikhale zvinthu zvose. Zvokuresa zvikuru. Hanzi vari kuda kuti tigare tazvibvisa zvavaina zvacho zviri kupi. Pipira notenga zvirwere. Pipira nomubeka chimbozi. Hanzi namotora nekuva nomutete namotora zviwe. Andora. Hanzi tokole chini. Chika zvokurumira. Hanzi tazvokasira. Yoko ndonolejesa zita rako. Hanzi iwe ndonolejesa rako here. Ndiri chasekuti. Nkhani yakuipa yandikupedza nkhani imweni nkhani yakupasira ufito urejeteweyo. Hanzi ndau yakaipa ndikuona nawo iyi wakaita kupirwa Huroi. Ndinotenda kusamani kutungamira nhungu yangu pavari kusangana nazvo vari kuvatimbidza zvine ndikagamira pandakadzimai kuka pamusoro peshanyanga kuya kuno kuti nditsvage kuti ndione zvakamira sei atendeguru shoko iroro ratendeguru ndatenda zvoo Shabwino nzukuru. Hanzi zvakanaka mzukuru. Iwe nzukuru ndikunamize kuti pana munthu wadaje iwepo palibe iwe. Hanzi iwe mzukuru ndikuda kunyepera kuti pane munhu wakadya hapana mzukuru. ndinotenda nokuombera sekuru. So iwepo udandopasirwambo zvakipa namama wako. Hanzi iwe wangopiwawo zvakaipa naamai vako. Pana umwe kukunamisa. Hanzi pamwe ndikunyepera. Handingakunyeba sekuru. Chateguru ndiyakamberi. Chateguru ndiyamukuru. Toinire mumona akadai mati ndikazine chiteteguru. Kuuya kudai kuva mapapati barasango kudai kutsvaga chokwadi kumateteguru. Iwepo kupatiwa kuyambira papano udapatiwa kuna. Hanzi iwe kubatwa kwawatangira panapa here kana wakambobatwa kari kumwe. Kana pari pamberi pateteguru ndikuti pano asi mumaprofita vana vangu vanenge vatechida vatozipindwa muchechi imomo handina zvakubhoya shoko ndichingoriziva rakadaro nevana saka ndamhanya Ukarikuta kupata iwepo. Hanzi vanogara vachana kuti vakukubata ka. vakanditaurira vakutaura chikoti vamwe havana. Nangu adakuza nangu alibi. Hanzi vamwe vakakudza vamwe havana. Chokwadi teteguru. Mama wako adakarofesere tozimikini. Hanzi amai vako vakafa 2015. Chokwadi tateguru mafebruary. Iwepo chiani chimakwira kutulo kwako. Hanzi chiyo chinombokuyinga kuhope dzako. Tulo zimakwira kuna iwepo tulo zakipa iyo. Hanzi pane hope dzinomboya kwauriwe hope dzakaipa. Zvinogona kudaro asi tateguru nokuti chimwe chandakaudzwa kumaprofita chiti ndinonzi ndinotaura ndega kana ndizvakuchifamba ndakakura ndiri vanekusaizviziteteguru asi taura ndega. Iwepo ungachita zvintu zvakuziriwa zvaudziwa lini wepo. Hangi ukaudziwa zvintu zvangada kudziwa lini unofunikana kurati zvimwe zvikunama. Hanzi uripira kuti mbana nimbauziva kuti pokala kukatama uri waweka zvintu zvaudziwa lini wepo. Zvintu zvikachitika unofunikana kuti wepo muzvidziwa. Hanzi iwe wafana kudai zvinhu zvausingazive unofana kudaira zvinhu zvaunoziva kuti saunotaura here kana zvautaura iwe mzukuru. Kutaura zvangu ndega ndinotaura tateguru kwete kutaura zvamumwe munhu kutaura zvamusa semunhu andikari. Shabwino nzukuru palibe chakaipa pamwepa. Hanzi zvakanaka mzukuru. Ndikupedza iwepo nzukuru. Kwirambo weka basi kuti utandizike. Palibe chinango chawabirira iwepo. Hanzi ndikuona iwe mzukuru wauya wega kuti iwe ubatsirike. Kuti mbumba zako zikarambo namuri kwino kwino. Hanzi kuti mhuri dzako dzigalewo nemisha zvakanaka.
TV vasikana ngakhala wana ngakhala mwibi vankhala valipo. Hanzi hapa ndichiona nekuti vanhu vagara une misha ipapa apa ndikuona hapana. Manife mbani? Oya? Ndiani? Ndaziva tetembo. Manife, oh sorry, that's not bad. Manife, ndingamuti mwana asi ndoimba gunduza zvokuti so kuti tiri padhuze inumba baba namai yangu ndini chete andikana vakoma kumodzi vakafana kuwaona Manife ndiani wewe? Ndinomuti mwana ndati ndinomuti mwana Musaise nhorondo. Nhorondo ndekupeza chimwe wagazi Vazi na sekundu kona chimwaropa yo. ndikula Manife iyo penyamara kula zvintu zvinguleyo mwana ndomona semwana kana kumona Manife chakwena nzolo Zvakanaka muzukuru. palibe chakirwa Hanzi hapana chakaipa. so pamwe pano ufuna kuti nkhani kuchitika kale kumaramara Ipapa ndikuda kuti nhau iri kuitika mukati memusha. izane vana performance vanofuna kuti akhale namwimba ima Vese na performance ndoda kuti vagara une misha inomira. performance akona Performance yakupi? Performance yakupi? ndopenzoro Ndiyo mzukuru. kana lupeza tanobani kana lupeza ngaza kuera kupita tambulaka Hanzi ndikuona neki kuti ukaona mukadzi aenda sikanzi imhaka yenyu. Chokwadisa kuti. zvichitika Hanzi zviri kuitika. Zvakatoitika. zvichitika Zviri kuitika. Apa nguva ndisisina mudzimai asi vatatu vakaenda. vakhala apita sopano paulive ngazi Hanzi akaenda pane zvinoona mukadzi. Ongo. jena lukoni Hanzi jena anokupi? jeni dare rekutanga tatiguru vandakauya naye asi akarwara kadedzwa nemuromo arikureboni Hanzi akaenda kupi? ari kuharare akuitobatira basa asi ndakambwa naipo kutanga dare rekutanga vakuyamboona tatachimirwana Hanzi kutanga wataona takadaidzwa nani? Kutanga anzi mataura kuti akadedzwa ari kubasa kwake aiwa achitaura izvo mataura akutanga aiwa ana murume nzukuru iwepo tanguranyi mwe padzukuru mufuna kundobwera nakundinamisa imwe Hanzi vazukuru muda kuda kundinyepera mimi. aiwa panangu mungwelera zayeza kuti ni pano ni mpeza au ni mpeza lini Hanzi pamuna kuzoedza kuona kuti sekuru vanoona here kana kuti havaoni. pano nifuna dini ndapesarisa kuti vachiti akaita jeni arikuone ureva kuti jeni apita kumamuna wachi Hanzi ini handizvo kunyepedzerwa ndikubhuya kuti jena ari kupiwa kuti jena aenda kumurume wake. aiwa ari kubasa pamwe pazvintu zvimuda dzoka pachena kuti iwepo ukudziva kuti jeni ana mamuna waunodziva iwepo Hanzi hazvikuda pachena kuti iwewe uzati jena ane murume aunoziva. sina kana ndokuyangana kumwe pajeni mwe oitenda nove Hanzi ndakaona kapa ndichitarisa nhengi jeni uyu ndova 89. 89 22 April 89 ndakakhala mukuyangana tinipa alidokuloro Hanzi ndakanotarisa so haana kuroorwa. tanguranyi akhala timamuna Ane mhaka yagara asina murume. madzudzo andikutoda kubvunza wanjira aseko andigone kuziva ndatetete asi ndikabatsirikawo mudika rekutungamirira chandizika nzukuru iwepo kufuna chandizika so palibe chakipa chandikupeza chiri pandimo wako iwepo so chintu chandikupeza pana iwepo mtimo wako kuminya Hanzi kubatsirika uda kubatsirika muzukuru hapana changoona ndikaipa kwauri asi sekura kuona kuti mwana ako ikurova. wokuti ningaleve tokwera zayeza ulibe kukwera zandiyeza ubwera zachandizika chadiki Hanzi kana kuti ndingati wauya zondiedza uda kuuya zondiedza asi zvichitoka wauya zobatsirika. zvimwezvo Handizvozvo. rinamba Hanzi ndwanyoko ndakapezera 50 hanzi wakakupa Huroi.
dai ziva pamwe ndakaramba zvinondaitini ndikatose baba apa Sudan Road ando akakupa ere home kana kuti kwete ameno home katezo ndakapamutsa nambodi kulewa kutawira zvinhu zvonzo hanzi usadaire zvinhu zvausingazive muzukuru inipana ndibafana lini zvinhu zvonzo hanzi inini handidi zvinhu zvakainga muntu akakara kubwera kuna inipano muntu abwera zatandiseka hanzi munhu agara auya kwandiri munhu auya kuzobatsirika akakara nareva zvinhu zvaunziva lini iwepo reva kuti zvimwe zvinhu zviziva lini panangu inipano nekara ndaponya kupedza kuno kwenu hanzi sekuru vakataura zvisizvo iwe gara varapa kana zvisizvo sekuru izvo zvandizvizive si ukanotawira ndikareva zvinhu zvakunama iwepo ukandotawira inipano ureva kuti inipano kupedza inipano kupedza hanzi zakuta zvokunyeva uchingodaira sekuru bvara unenge chiobva toona kuti sekuru ava hapana chavari kuona unyatsokuza zvakanaka ukamune kunothandiza muntu nichimuthandiza zviro chadidi namboti zvinhu zvakunama hanzi apa ndoda kubatsira munhu chimubatsira zvechokwadi zvisiri zvekunyepa simwepo mwensenemwe pamubwera muchichoka kumwe kwani mwepo mwabwera kuti mwepo muthandizike muri bekubwera zasenzeka kumwe kwani munachito munenge mwepo hanzi kuya kwamaita mese nimi mauya kuti mozobatsirika muna kuya kuzongotamba nokuti kudzimba dzenyu kwamabva uko kutoti mabasa yakawanda kukhala mubwera kudziva kuti mumwe mune mafuta etofuna tithandizike saka imwepo mukakhala mubwera kuna inipano nichitambo pomwe nichita lini zvokusenzeka na imwepo inipano nipata chito everyday hanzi mauya kuti mubatsirika vatambudzika nyari kudzimba imi kana mava kuna sekuru kana vachikubatsirai sekuru vanonyatso kubatsirai nemazvo kuona kudzoka tiri kutochemera kuti sekuru kwanisa kutiita kuti dambudziko ripere nokuti baba vari kuti inini handisirina vachandinoziva chero ndakakuwana mai handisi kuzviziva ndozvo zvavari kutaura saka izvozvo ndo zvanoita sekuru chachipa chiyani anchanetsa chii chokuti ivo vanoti inini handizive kuti zvinenge zvichiitika sei nokuti ndakaita zvokupuhwawo asi vaitoramba izvi vari kutozotenda tapano kuti ndakaita zvokupuhwa asi vaitoramba ini pano nzukuru hanzi inini muzukuru ate fiti poni neponi yamuda kuti afiti tapira nayo kuinjira makani fiti tapira nayo kuinjira makani ini pano pati fiti chita makani hanzi upi nekupi kana akada kutenderana uku da kutenderana uku andikazana hanzi hakuna muroyi anotenderera uku noku mumba kunjitenzero zakunokuona mbono nomara zvarinimba mumba lewe imwepo nzero zikuru kunoone ivanu kula zvinangu yoko kula zvinangu inopano mbachira ngati ndinoponyekera ndinopano kuchira dzundu ndinalowa dzundu zvakwere mama alivabvesesa ti ndibafuna ndini zvimwe zviro zikuru mwambe ini pano ndikureva kuti ini pano ate fiti iponi neiponi kwamukhala makwatama imwepo ikakhale kuchichita makani ikakubwera kuna ini pano ichita nini makani zvanzi imimi mukoti mukafambe nokupi panditi mwoyo wenyu mimi achipikisa iko asawe kundale masekuru munomu hana nhavo tisingatozivi kuti zveshuwa vanozviziva here kana kuti havazvizivi nekuti patinenge tichitaura navo vanoti ndingozvinzwawo kumaprofitisi ekutaura kwavari kuita ini handina chandiri kuziva tiri kutoti pamwe ivo hava nenoti sekuru toda kuziva kuti vari kuitiswa vachiziva here kana kuti havasi kutoziva vari kukoita vakurima akakhala kudziva lina tanguranyakwera kuti ndakuredza sidziriwa zvakare zvomwana vana zvanzi kana iye asingazive seazoya mudare masekuru munomu kuti da kusunungurwa patakutotenda sekuru nekuti akutozvinzwira kuno adzikuru nambodi kumbomirana ntima muntu zvinhu zvakupasirwa nazvinhu zvakutenga weka zvikasiyana zvanzi aikona kumirana namoyo azikuru zvinhu zvokutora wega kuti zvokuda kupiwa zvakasiyana tinotenda sekuru isusu hatimboomerana moyo chatiri kutoda kuti sekuru atibasi zvipere toyanana zvakanaka tisinogara zvakanaka pasina kuti kunetsa lero ndifuna kukuthandiza ndichose zvintu zvako mbumba yako inangwe ina zvintu ukumbukatane nazvo zvimwezvo zvanzi nhaii sabhuku nhasi uda kubvisirwa zvinhu zvako ko dzimwe hama dzako idzi dzimwe zvimwe kufunga sei nazvo mbumba yavantsogolera iwepo mhuri yaunotungamirira iwewe tatebo ndaramba nepenyu ini
inini mhuri yangu ngaicheneswe ndingora ndiro kutunga kwangu vandinotungamirira ndinochemawo pamberi penyu kuti vanditarisewo semutungamiriri imimi sekuru mondibatsira kuti vandizivawo vandiremekedze. Chinodiwa kushandidzana nokuremekedzana. Ndinokumbira kubatsirwa sekuru ipapo. Ngura mbumba inangu ya unsogolera iwepo ina ufiti unkumbuka chani kuna mbumba imwe iwepo ufiti ule yote wakala chosema. Zanzi yo nduta nayo kunziyo wanotungamirira bana udzoloya nditi. Ufunga seinawo kana yo wabisa uloyi. Ini ndinoti ivo vanhu kudzokera kana kuti pavanouya pandiri kana muchiribatsira kuti zvitakanira zvidzokere kwavari kana kuti ivo vanga vachitwesei tatebho ini ndatena handi kuti ndikabatana navo kunavo tasiyana pano kana kuri kuti vanonditsvaga ini handichadzokera kwavatatebho. Shakunenza kono. Vanzaiona zvakanaka muruguru. Tsopano patafuna kuti chosa kana muntu anadzokuya pamwe. Zvanzi nasekuru mudare mamunomo vada kuzvibvisa vanomona chekutaurira apa. Pamusoro sekuru ini chandingangoda kusana ndataura ndisingazivi kuti ndiri kumhanya here ndechekuti kana zvabviswa pane mamwe marwadzo ari mumhuri kana kwandiri chaiko zvandiri kuti ndida kukumbira kubvunza kuna sekuru kuti zvinenge zvichitozopera zvese here kana zvangobviswa chete. Palibe chingakale chikumala dzukulu mudokosero manukhala. Zvanzi hakuna chingapere muno musina kuwa mushonga. Kuchosewa kwa zvintu na mpodi kuti utenda uri pana muntu wakhala kumala bana. Zvanzi hazvire kunzi kubviswa kwezvinhu uve uri pamunhu wapera. Pamwe pale panzviyamba kuchosewa zvintu zvimwezvo kuri vati zvintu zvinkhala zvapezeka kuti zvimwezvo ndo zvikupasira utenda. Kuchosewa zvimwezvo kuri vati zvinkhala zvaima kupasira unango utenda ukhala udaikiwa kale kale unkhala ugere ufuningana kupasira mankhwala ukhala kumala bana. Zvanzi hazvire kuti kana zvinhu zvabviswa kaizvikaizvi ndozvinoitira kuti ndozvaipasa munhu weurwere kana zvabviswa izvi zvapiswa ndokuti mushonga ukwanise kushanda mumiri menyu kana zvinambobviswa mushonga ubati basa. Hanzi pane mwana chekutaurira mudare masekuru munomu. Taura isonomukai anenyu musazo. Pamusoro isekuru mire kutaura ndiri kukumbira kuti kana zvinhu zvabviswa izvi yokutanga basi zvababa vangu chiro tofunira kana zvabviswa ndakaenda kumba uku ndakazotanga kuzvinzwa futi kuti vadzokorora kubata hazvimbofambe zvakanaka. Ndiri kutaura mwana wawenyu asi kuda kutombozvinzwa futi kubva nhasi zvazvingosara so ngazvisara kumba ikoko kwacho takaenda tinoda kunogara zvakanaka. iwe kwenzukuru ndinoratira Iyo nzukuru sekuru nzi watu vachiti sei mudare mavo munomu. Zvanzi sekuru watu vachidzi sei mudare mavo muno nemashoko ekutaura yakubvunza. Vanhu vekunzi makaenda kumba. ini pano ndiribe kule watu mwenyu adachita kupasirwa na mama washi. Zvanzi sekuru vanhu vatoda kuti uyu Huroi akatopiwa namai vake. Ndazvinzwisisa. Chakuipa chadachita mwenyu chikoni. Chadatenga pomwe chikoni chadatenga chakurotire na mburi kadzapata dzinamo. Palibe chadapita dapata mwenyu. Ni pana ndopafuna chimutira zvintu zvakunama kunamize muntu. Zvanzi uyu Huroi akatopiwa namai vake haana kuita zvinhu zvekuzvitorera wega kana kuti achadzokeredza unobata futi hakuna nokuti akaita kutopiwa Huroi namai vake. Ndotenda kana mwoyo wavo wakadaro. Nzukuru ni pana ndokunamize. Iyo nzukuru kunyeperwa. Aiwa, ndinotenda sekuru. Wanataka tinga ufiti wewe. Panokuwa kwabhofamira kundira ushonga Huroi. Mukadzi wangu ndiye takutora nepachikoro kana kushota mari kana kushota huku kana kushota mbudzi kuti yaenda kuwasvaga chii chatisina kuona anondipopurira pakundiro shoko rinobuda kana kwese ndinoona kuti wakaberekeswa. Saka ini shungu manje dzanditora ndashaya mwana mudiki amai akapa 2015 hana kukamana wondisira zvenhaka yavo yavakandisirawo mbudzi kana mombe ndaitipa kuti zvese zvaita izvo zvinokotozobata Zvosaiwata zvakanaka nzukuru. Kupayana ndodo kupansi vale umora sidzora sakra kumwe.
Vantu kuyadata bai pasapa netsvimbo usunungulo kumulidzi. Yopanyika nyimbo basi. Ndakandatonibvunza semba. Vadziviriga ndimboimba chimbo chimwe chete. Umbaika muri, yamboika nyimbo basi wewe. Iyo adzitanga wasumudza chimbo hwaniyo sekula sakasumuka. Imba nyimbo basi. Baimba nyimbo basi. Vazoimba chimbo hwani sekula sakasumuka. Kunditiza. Zvino basi zvekutitiza seko. Ate mbumba yako yopewa kare kudza nyimbo basi mbaika nyimbo basi. Basi kana mhuri yako ichidza chimbo chimwe chete ngaimboimba chimwe chete. Chemasikiro. Ini zvirimo tinongoita sokangana. Nondinetsa mumwoyo mangu muri yopera makatarisai.
masaga kubi. Masaga kisira rabatu na seguri. Kitando kurumira. Ita dokumira. Sono kwa kana ndiyambire ndibwerezera mwana. Ati kana pasina lezo zosere mo. Tunaona kuteseka. Atutaka. Basi. Mbali zokurumira. Ngeze ukasira. Madreza kurumira twashi. Alimayezo zvola mshemuchelezi. Tukuona sasa. Ndachokubona. Azhabva kupi? Mumbacho. Kuri kana ndinowanya mwana. Azina chinhu maoko here. Tunachataona. Ndachokubona. Azhabva kupi? Atakuda musagara takauya nayo. Ndwani. Ngezvani? Zvamu. Namboruchita zvinhu zvokumbukira muzukuru. Ndurati ndwani manje. Asati zvokufungidzira muzukuru ndikubvunza kuti ndezvani izvozvi. Zvamu. Chabwino uchita bwino muzukuru. Zvakanaka Ndoswana iwepo ndwesekretari ndifuralini kufumura zvinhu zvizhinji wangu. Azi iwe uri sabhuku hatidi kufumura zvinhu zvakawanda wazvinzwa. Mvumba yezinji tifuralini kureva zvinhu zvokiro. Azi kuti unotungamirira mhuri yakawanda. Hatidi kutaura zvinhu zvakaipa ipapa. Anyatokwanza zvakanaka. Kwanda tatebhuku. Pamwepa muzukuru. Asi waipapa muzukuru. Nkhani yachitika pamwepa ndabibu. Azi nawe yaitika ipapa yakaipa. Kwachita mtsogorori zvinhu zvakakhala zvakipa ini pano ndikhala ndikureva basi zvinhu nifuna lini zvinhu zvakipa nifuna zvinhu zvikhale zvakule padeshi. Hanzi kana ukata mutungamiriri inini ndinokuudza kuti zvakaipa handizvide. So ndikufuna kutsudzura mwoyo wako muzukuru. Hanzi ndingatosunungure mwoyo wako. Pamwepo kupezeni pano ndikufatsa ndisvika tembo inango yandikhala ndikufatsa lini. Hanzi apa unoona ndiri kufara asi ndosvika benguva yekuti unoona ndisingafari. Muntu wakakhala uchita zvinhu zvokuti ndipano ndifatsi ndingakhala ndifatsangu basi. Hanzi munhu wakagara achiita zvinhu zvokuti ini ndifare ini ndogara kuti ndobva ndafarawo. Wachita zvinhu zvokupavisa ndimo wanga nipano ndikhala ndikukalipa. Hanzi wakaita zvinondirwasisa mwoyo wangu inini mwoyo wangu ndogara kuti ndakaita sei ndakakalipa. Wanyatsozvinza zvakanaka. Pamwepa kana nkhani yakuipa wachita iyo tambulani chinjoka chiri kubuda umwe. Hanzi pane nhau yawaita yakaipa apa sei nyoka isina kuuya. Nditokumbira watetebhuku kuti kana chiuya ndateterera kana kuri kuti simba renyu inini ndiregerere ndatadza kuti chikoka asi ndakambodegeta. Pamwe pali pandikureva kuti muzukuru iwepo ndiwe muntu mukuru ndiwe mtsogolori wavantu azinji. Ndokaipa totaura kuti uri munhu mukuru uri mutungamiriri wevanhu vakawanda. Ndareva kuti zvinango nifuna lini kuti ndizvirevo nzafumuka. So ukafuna kuti zvifumuke zvifumuka. Hanzi zvimwe ndakatisa zvikala kuti zvisache zvisafumuka asi kana uchida kuti zvifumuke. Tateguru nditoda kuti zvifumuke mavabhazi ndiyandikuona kuti pesa ndapfuma nevana kana nenoti yachaita. Ngwanyiwe panzukuru wakafuna kukwira kukuno udachitira mfundo pambambara. Zvanzi sewe muzukuru kwakaya kuno watundi waita mutundo pamharadzano. Waita weti pamharadzano sei? Kusaziva tetebhuru kana kuri kuti ndakaitira Ndikuti kuchita zvinhu zvakumbukira muzukuru. Zvanzi zvaita zvinhu zvokufungidzira vanhu. Ndikhala ndikureva zvinhu zvandikupedza ndikuda lini zvinhu zvandikupedza lini. Zvanzi naseku ndikuita zvinhu zvandikuona ndo zvinhu zvandisiri kuona. aiwa ndipatela Ndikhala ndifuna kuti iwepo kumbuke kuti ngwino zvinhu chinjoka chimwecho ndofuna chikwere tichoseva. Zvanzi tsopano muzukuru andidika ndakuti iwewe nyoka chako tida kuti nhasi chitobvisa izvezvi. kutenda tetebhuru kutenda sikuru tetebhuru tikaitira zvotoka. Ndofuna kuti upite ukatenge dhaka rapambambano ubwere naro. Zvanzi uri kudikana kuti ndotora dhaka repamharadzano uye naro izvezvi. Iwe munhu Anzomera bichana. ubwere naro unzaliwa ndobwere naro ndofuna kuti uzvichemere iwepo weka mwenge chiro zvikwere.
Zvanzi rudi kana dhaka roro kana waya naro uzvishedza wega muridzi zvuye. Ukarekera kuzvichemera zvakarekera kundobwera kupano tipita kumwe kwako yoko zvinkara zvokuvava. Zvanzi uchirega kungodzishedza iwewe kuya nazvo mundare masekuru munomu kusvika kwako zvichakurwadza iwewe. Tateguru ndichazama kuti chaita kukazvisisa kuti ini ndataura zvinofanira kutonga izvozvo. Chakuna dzekuru. Sikonopa tsudzukana pite katenge dhaka pambambano wakweresa. Zvanzi vezvosununguka zvenyu mubude panze anotora dhaka repamharadzano auye naro. Ndatobvunza sekuru. Vanoenda vega here zvokuti vanonotora chiwa pamharadzano? Pambireka. Zvanzi anoenda wega. Tinotenda sekuru. Uri kulamba karekere. Zvanzi kuti wakatadza kuritora. Teta kutotyira kauti pasiripo vanonotora parutivi vakangoti. Ndokumbira Basically, jadi muntu anzatenga munofika ungatenga derepere kubweresa. Aivanenda aone muhwa. Zvanzi rodikana kuti aiwa itai besi agona kutora dhaka remahara kuti anda kutora dhaka isina basa. Tsudzukana dzikuru mukhala ningubasirane ndikakhala tamaliza kuti chose pamwe kuti ngubasirane mukhala zvikhale kumwana vana. Zvanzi kana tapedza kuzvisa izvozvo muchapiwa mushonga zvogara zvapera. Tinotenda sekuru. Chabwino zvimwe zvimwe zvichokubanja zvimwezvo. Zvimwe zvimwe zvichokubanja Zvakuvariwazvo. Zvokuparazvo. zvokuvhara kuti ndipanze zvensene pazvichokubanja. Zvanzi zvese ngazvikude panze zvisitaure zviri panze. Izvi zvinotakura here? Anyamurire mwe kutenga zvokuvhara zvikubanza. Kuti mukhale zvokuvhara mwe. Zvanzi muna mvuraga zvokupfeka munombo. Rongedzai. Chita zvokurumira. Zvanzi ndee zvokurumidza. Wanangu makwira kare wakuti. Sly Media TV, building bridges.